phone guys. Ani manje mamuvi kuyo. Almukona pa pane left tena ba apa kwenda nayo ka panopera road yo panopera ka dust road mzadi mapina mbili Osaka pa kutongotene baba kutongotene baba wasibisi ndo bata mapushi ari kurema chamani kwenda kwaenda ba ari kurema pakaipa bomda kwa meeting ye chabudirira yekuchechi Alright meeting yayo ichabudirira ndanga ndakamirira mai vako kuti vasvike saka zvisinei tu yacho yakutochaya ndakuti ndinde ndinotora mufundisi. Alright hapana chakashata handiti ka alright Skeo ndepano here panenge panapo rega nditarise ndione kuti ndiani ye nokuti nanchida kutobuda. Skeo Koze makadizha tiko mwasimbere baba atinani zedu sitenda pale pamkoa pamkoa pari nani andizika wakadikwa piwa kuni kuti nani kune mguru nani chakona ipa pataitwa nema madhari pamsika pati kwa chipana pale kuna kwani usingazi kuti ichipwe ndenge ndibvunze mukomana wangu ora itamba kana tino room ira yakazopinda munhu ichiripo mbenzi iripo asi zvanga zvichida mai vadzoka sezvo mai vabuda manje makusingakwanisi kundibatsira were bhozi ndasiya zvinhu zviri panze apo saka ndaitoti kazviita ndosiya ndabhadhara ndomai ndotora zvinhu hapana dambudziko saka taita svungu dzacho handiti bhozi mari munongoziva mari dzinonetsa ndikagarikana tadai usuka zvine zvatoita tino uya pano ndiye mukomana wangu tino uyu ati anonzi Tobias ndiye achakuratidzai zvimwe zvese zviri panapa ndokuona inadzoka Wali. Bizi zvaita? Zvaita. Zvakwana iri mu? Zvese bhu, zvakwana. Iripo. Ndombonako. Mbona musina basa so. Saka inonzi chiko iyi. Mai ndi chii? Zvina basa zvazvo hangu nakiwa.
Komajo, mata inenzere Kuno. Oh. Bosi kwanda ndiro kwakaita mahwani chazvo. Unorara 2 weeks usonambura. Manje kunopo. Kurarama nezvibhurana manje kungoziya manje pressure remadzimai pane pakaipa. Pakaipa. Ko DVD roshanda here? Haroshanda. Wow. Saka tonaita plan here. Because ndima mamovie andandinawo kuside uku manje. Mamovie. Aiwa yakanyanya manje anototi varaidza dada hai zvatiri kuona zvakaneta neta. Sikandizvitora. Zvitori nani because hai zvaraidziwa yakanyanya manje. Ainyanyiswa. Zvingori jangi waisi. Aya mamuva ari mbaya. Kochifu. Uruvundo kachimba na. Ipono kaiti. Pono chimba. Ari mando mamuvi kuona. Zvindana. Apana pane muna mato futi. Muna mato uyu. Paunozodzoka tetapedza kuona zvinhu. Zvazviiti. Action ufana Ndoti mune movie wacho kama movie acho mfana. Abuda. Evanhu vakuru mfana. Inoara 18 wakasvitsa kudhara kana mfana urasika. Madzisi. Anokubayira 2 minutes totora topedza. Mabasa. Vanhu ukuvunduka utazonodza mena. Iti ngoma. Hapana ntomboja vana ukapana kana pressure. Vanozosvika kanopedza kuona maoja aya. Mendotanga nepi vanonge kuti vatema ari katise vatema zvakanyanya. Apo ndinoona kaniketu asikia. Para kuti maketena. Pamaji kuti rakoro sikuwa sei manje. Zvoda iwe. Sakatosashandisa kupatwa nenguva. Ari kanokuguruma mpaka uchimbokuguruma. Zvema euta. Sora jona makatuna pamana. Isso machini. Tuba yeye anatara ishuri yawe. Yona mume. Para simurume. Bageti. Ndo mamuvi kuona bwana. Sana mbona. Zinyuani ishi. Zinyuani bwana. Ndo mrana pressure. Bona bwana. Tasa huko. Sako swachka. Ona kani ona vibe racho. Ona. Tauri. Tidora tsoka tsire iso. Anditi kuti bana. Twaiti vatsoka tapedza kuona kani masina. Uta zero. Nange. Mbona mageza aliyo? Anopere. Magetsa enda. Kuenda? Aiwa, haindisi. Ona pere mbona mageza. Magetsa katemwa nezura yangapera. Nezuro? Ndo mawana. Aiwa, ndo wadi mama wakasitaudzoka. Hauchitanga wadi. Anozimbopaidza ero. Zvakutanga. Apasana mudharera. Urubvunza naye pamheza. Chese kungori muno bari unobvunza rwazana vasana mudharera.
Kuitira tese Wasadari. Kuitira Kuitira mrutarisa. Chona wakupopota kuti bana. Wakuwanza asha futi. Cheti chako ichi. Dakuda dzikama bana. Stima TV dzi. Where's Benz man? Benz manje. Bomba na uregarega. Ona ndiri Benz. Chimira ona. Yazo kuprogram ndiri Benz. Bana, wani ndiri Benz ka? Ula. unokere kuti umfana Tino kongwakire tu Ndanda kuvata baba. kuvata masikatano Ndikunzwa musoro nzi. Masira se. Taswera wasira se. Makadiyo. Nane makasimba ere mukoma. Makadi. Tofara makadiyo. Makadi mama. Makadi zvinhu. Magetsi ainda. Magetsi ainda muchangobva paya baba. Hayo magetsi acho mazuvano kungodai auya kungodai aenda. Handitika hatichatombonyatsi kuziva kuti zviri kufamba sei. Ika sekuti zvinhu zvichatotsva. Zvichanika izvi. Mazuva ndizvo ma 2 minutes. Nezuro akaenda akakurumidza kudzoka akazoenda futi saka zvisi kunzwisika kuti zvakamira sei. Ko baba ngatitange kamuna macho. Mai vanga vasati vasvika. Totanga zvedu. Togona ngotanga hedu vasipo. Tadi tanga tangovamirira vasvika. Ndona sezviri wise sezvivanzi vari munzira. Vanogona kungosvika izvezvi. Ngatingovamirirai. Saka ngatingovamirirai. Mira, garab. Sorry. Magadi. Iripo magadiko mai. Tinofara magadi zvenyu. Mazuva nakanda budaka. Tawana. Munamato tatakutoutanga mamusati mamutanga munamato. Tatisati. Alright, it's okay. Tokwanisa hedu kutanga. Tisati tatanga hedu program tingangotanga nekunamata. Saka tichakumbirawo muvhangeri. Vatilide muprayer. Hapana dambudziko zvakanaka. Tinganamata hedu. Baba muzita raJesu. Toda kutendai Mwari nokutiunganidza kwamatiri. Pamba pano pababa namai tino matiunganidza nechikonzero. Baba chibatai nesu, tangai nesu, mugopedza nesu. Urongwa hwose hwatichaita Mwari hutungamirwe nemi nezita raJesu. Tive nokubatana, tive neunity. Manyonganize, ndiwe muparazi. Manyonganize, ndiwe mutakati. Wafiringa vanhu, wachara ruvengo, waputsa rudo, waputsa ukama.